abuda. Saka kurarama kwakuita munhu haachararama nomweya, akurarama panyama. Zvino shoko raMwari rinoti upenyu hwenyama huri pai? Huri muropa. Amen. Amen. Ndo mararamiro akuita munhu aya. Kwakutanga kubereka iye akafa asisina mweya weupenyu. Haleluya. Amen. Saka Jesu Kristu achizouya panyika auya kuti vanhu vave neupenyu, uye vave nehwakawanda, nokuti vose vakanga vakafa muna Adamu. Saka iye zvino vakuraramiswa munani? Muna Kristu. Kuda kuti Kristu auya kuzodzosera upenyu huya hwakambobuda muvanhu pakutanga. Auya kuzopa vanhu vaya vakamborasikirwa neupenyu upenyu. Yes. Amen. Amen. Saka condition yaakuseta manje yekuti vanhu vazowana upenyu yayekuti vanhu vakanzwa shoko raMwari votenda, vobhabhatidzwa, voponeswa, kuda kuti vopuwa upenyu. Saka zvinoreva kuti kana munhu akaramba asina kutenda shoko raMwari anoramba akafa asina upenyu. Amen. Amen. Yes. Munhu iyeye paachazovata rufu pakuguma kwenyika achizomuka, anomukira kuenda kunoparara, anomukira kuenda kunofa, anomukira kuenda kumoto. Amen. Amen. Iri dziva remoto iri ndo rufu rwechingani? Rwechipiri. Saka hondo iri kuitika iri kurwiwa naMwari ndeyekuti vanhu zvavakafa parufu rwekutanga varegezve kuzofa parufu rwechipiri, asi kuti vararame. Amen. Amen. Saka gospel ratiri kuparidzai nderekuti vanhu vakambofa parufu rwekutanga vatende kuna Jesu. Kana vatenda kuna Jesu vopuwa upenyu kuti varege kuzofa parufu rwechipiri. Amen. Amen. Yes. Rufu rwechipiri ndo rwaitaurwa nemurume anonzi Johani, paya paakati nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti akapa mwanakomana wake akaberekwa mumwe chete woga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Amen. Amen. Akanga asingarevi kufa kwatinoita zvino tichinorigana kumbudzi nekunana zororo. Aiwa, nokuti vana Peter vakatenda kuna Jesu vakatofa. Yes. Amen. Amen. Asi akati anotenda haafanirwi kufa. Amen. Shoko roti Mwari akataura mashoko iwaya haasi munhu, haanyepi. Yeah. Saka ichokwadi kuti munhu akatenda kuna Jesu haafe, but haafe rufu rwupi? Rwechipiri. Amen. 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 Hallelujah. Yes. Saka vavariro yekuparidza kwatikuita bana ndekuti vanhu vatende kuna Jesu, varege kuzofa parufu rwechipiri. Yes. Hallelujah. Amen. Bhuku yazvakazarwa chapter number 21 verse number 8 pane mashoko akanyorwa naJohn ipapo. Mike yako chapter 21 verse number 8. 21 verse ya 8. Bhuku yazvakazarurwa inonetsa kutaura bhuku iyoyi. Kana usina mweya waMwari hautaure zvinobuda ipapa. Unogona kutaura zvimwe zvinhu zvisingazikanwi naMwari uchitora bhuku iyoyi. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Yes. Verse ya 8. Verse number 8. Asi kana vari vanotya, navasingatendi, nevanyangadzi, navavurayi, nemhondi hai. Yes. nemhombwe, nevanoita upombwe, navaroyi, navanonamata zvifananidzo, zvifananidzo, navose vanoreva nhema, nevose vanonyepa.
lese vanonyepa ugove wawo mugove wavachapiwa uri mudziva rinopfuta nomoto uri nesure mudziva rinopfuta nemoto nesaufa. ndirwo rufu rwechipiri. Dziva iro rinopfuta moto ndio rufu rwechingani? Rwechipiri. Amen. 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 Saka kureva kuti munhu anotya haatendi. Yes. Shoko rakati anotenda arege kufa. Yes. Munhu anamata zvifananidzo haatendi. Yes. Shoko rakati anotenda arege kufa. Yes. Munhu anoita upombwe haatendi. Yes. Shoko rakati anotenda arege kufa. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Munhu anoba haatendi. Shoko rakati anotenda arege kufa. Munhu anonyepa haatendi. Yes. Shoko rakati anotenda arege kufa. Saka zvinoreva kuti munhu anonyepa achafa. Rufu rwechinani? Rwechipiri. Ende kana izvi zvaakuitika manje hazvizobvunzwe kana kutsvakwa chikonzero chokuti sei wakanyepa. Alright. Kana kuti sei wakaba. Alright. Kana kuti sei wakaita upombwe. Hapatsvagwe chikonzero. Alright. Hapatsvagwe justification yekuti ndakazoita because zvanga zvadai. Aye. Kana wakatongoba chete kana kuti wakanyepa. Kunyange wainyepa kuti munhu aida kukupa mari arege kuenda akumirire nokuti waiva kure unongoenda ugeina zvakadaro. Alright. Amen. Amen. Saka zvoreva kuti kunyepa kwatinoita pafoni kuya takangomirwa nechinhu 1 pakupera kweupenyu. Takamirwa nerufu rwechipiri. Amen. Manyepero unoita pafoni aya uchiudza munhu kuti ndapa Coca-Cola iwe uri kwachikwana kuchitungisa. Uri kutoziva kuti wakamirirwa nerufu rwechipiri. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ya nokuti kunyepa mucherechedzo kana kuti iproof yokutaura kuti uyu munhu uyu mwana wani waDiablos. Nokuti Diablos ndiye murei wenhema kubva pakutanga. Anotonzi neshoko raMwari haamiri muzvokwadi nokuti mari hamuna chi? Hamuna zvokwadi. Saka kunyepa, weda wanyepa kuti wanonoka kubasa upa chikonzero chokuti upfuure mberi basa urege kudzingwa. Iproof iri beyond doubt yokuti iwe uri mwana wani? Wasatani. Yes. Saka vana vaSatani vese vanzi mubayiro wavo uri mudziva rinopfuta nemoto nesaufa. Yes. Ndiwo rufu rwechipiri. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Vamwe vanotaura zvakanaka vachiti Satani muroi wenhema. Ndinovanzwa vaitaura Satani muroi wenhema. The devil is a liar. Alright. Kana wati the devil is a liar, wataura zvakanaka. Saka iwe paunonyepa pafoni payapa uri kutaura kuti you are a liar. I'm a devil. Saka uri kuti urani? I'm a devil. Uri devil. Because the devil is a liar. Yes. Amen. Amen. Saka chienda hako kwauri kuenda uchitoziva kuti I am a devil. Yes. Nekuti unonyepa pafoni izvo zvatonyepa kudhara usati wasvika kwauri kuenda watonyepa munzira. Amen. Saka chienda uziva kuti you are a liar and the devil is a liar. Satani murevi wenhema. Murevi wenhema ndiani? Ndi Satani. Ndo reverse yacho. Saka na watombonyepa pafoni watoparidza wega kuti I am a devil, I am a liar. Saka hanziva nonyepa yose mubayiro wavo uri mudziva rinopfuta nemoto. Saka hazvina kuzotaura vanzi vakanga vachinyepa nekuti vaida basa kana kuti vakava vakadi. Angodzi vanonyepa chete. Saka you are a liar. And the devil is a liar. Which means you are a devil. A devil. Yes.
zvino mashoko acho anorwadza manje kuudza vanhu asi akangonakirawo kuti ndiwo. Yes. Haleluya. Amen. Saka Jesu akauya kuti vanhu vave neupenyu uye vave nehwakawanda, abundant life. Yes. Chinonzi abundant life chinosiyana nezvandinonzwa zvichitaurwa mumasangano vanhu vachiudzana kudai, nekuti vanhu vari mumasangano vanoti abundant life upenyu hwekuva nedzimba nemari nezvinhu zvakanaka zvakawanda nemakore mazhinji ekurarama, ndo yavanoti abundant life. Shoko raMwari haridaro. Amen. Inonzi abundant life neshoko raMwari hadzisi dzimba nemotikari dzakawanda ba, i-everlasting life. Saka Jesus came so that people may have abundant life. Yes. They may have everlasting life. Ndo unonzi upenyu hwakawanda, upenyu husingaperi, nekuti kana chinhu chakawanda hachiperi. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Saka husi upenyu hwekuita mabusiness kudii that's not abundant life, nekuti upenyu hwemabusiness hunopera. Amen. Those mabusinessmen mazhinji akapera kufa. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Mumurume ainzi Semuleve akadi akafa akasiyana Semuleve village vari pa zvakatopera izvo, haana kana chaachabenefita paSemuleve village, is dead. Saka zvakapera. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Vane upenyu hwakawanda ndevane upenyu husingaperi. Yes. Ndo unonzi upenyu hwakawanda, abundant life. So that is the reason why Jesus came here. He came so that we may have abundant life. What is abundant life? It's everlasting life. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Saka maapostola Paulo achitaura pana 2 Corinthians chapter number 4 verse ya 16 anotaura zvakanaka zvokuti zvinofanira kutobatsira iwewe wakatendeswa zvinhu zvinoonekwa kudai, ukati ndo kunamata Mwari, ndo kunamata Mwari. Yes. Amen. Amen. Kokunzi uchatenga imba, ucharoorwa gore rino, negore rino muchakiswa. Yes, unogona kukiswa, nekuti kukiswa hakuna basa nekuti unonamata. Yes. Amen. Amen. Kukiswa hakuna basa nekuti unonamata. Inongori principle yaMwari akapa vanhu kuti varoore nekuroorwa. Yes. Whether vanotenda kana kuti havatendi. Yes. Saka kuroorwa haisi proof yekuti unonamata Mwari ba. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Ndo saka uchiona kuti shoko raMwari rinoti sezvo zvakanga zvakaita pamazuva aNoa. Yes. Ndinjesa kutaura mashoko aya. Amen. Ndo zvazvichaita pakuuya kwomwanakomana womunhu. Yes. Kuda kuti pasecond coming yatakatarisira. Yes. Ndo zvavachaona panyika pari zvazvanga zvakaita pamazuva aNoa. Amen. Obva adzokera kumazuva aNoa kuti mazuva aNoa zvanga zvakamira sei. Anoti vanhu vaidya nekunwa. Kadyira nekanwiro kamuri kuita mazuva ano ikaka. Vachiwana nekuwanikwa. Karoorerwo kamuri kuita muchichata ikaka. Kusvikira zuva Noa raakapinda naro muareka vanhu vasingazive vari kumuchato. Saka hapana certificate rakasara. But pakazouya mvura manje. Takanzwa kuti kwakararama murume mumwe chete nemhuri yake ainzi Noa. Kwete nekuti anga akachata. Asi shoko rinoti akararama nekuti anga akarurama. Vese vakanga vakaroorwa nekuroora vakachata vakanyura mvura. Nematsamba emuchato avakanga vakanyorwa nemakoti akanyura. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Saka usazonyeperwa kuti kana wachata unzi you are blessed. No. Nekuti Mwari haana tsika yekuti kana ablessa ozoparadza blessing yaakaita. Yes. Aite izvozvo. Amen. Amen. Ndo saka achiti when I bless no one curses and when I curse no one blesses. Amen. Hey. Yes. Hallelujah. Amen. Saka unogona kuenda kugehena wakachata kana ukasarurama. Yes. Muchato wakaofficiatwa namarriage officer na pastor. Wapedza kuofficiatwa muchato na pastor woenda kugehena.
kana usina kutenda kuna Jesu. Amen. Haleluya. Yes. Saka muchacho haisi garanti yekuti munhu akuenda kunoponeswa, inongoritsika nekuti nzenza dzinochatawo futi. Yes. Haleluya. Amen. Verse 16. Verse ya 16 ya 2 Corinthians chapter 4. Yes. Saka hatineti. Paulo ari kunyora mashoko anoti saka hatineti. Asi kunyangwe munhu wedu wekunze, munhu wedu wekunze uyu achipera hato, nokuti anopera. Iwe ndakambenge ndikakomana kuti ndondakare kuchena musoro esanda kuti munhu akudi apera. Amen. Ndaimbova jaya raityisa rairwirwa nevakadzi kungopfuura nepane vasikana kudai vaisara vachibvunzana kuti unomuziva here, uye akati unomuziva kupi. Amen. Zvototanga zvibhakera kudai, asi zvinenge zvazvichadaro munhu wekunze adi apera. Amen. Ndakutonzi mudhara munondishurira here kadhara kanai kuti kanondida ikakarawa ikaka. Amen. Amen. Munhu wekunze anopera vachinzwa zvinoitika manje. Munhu wemukati, asi munhu wemukati kuda kuti pane vanhu vaviri vari kuita coexist, vari kurarama pamwe chete. Kuna ari kurarama ari kunze, koye ari kurarama ari mukati memumwe. Amen. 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 Saka kana munhu achifamba apa pane vanhu 2 vari kurarama vachiita coexist pamwe chete, vachishandidzana vachidyidzana, asi wekunze achidi achipera. Munhu wemukati unovandudzwa zuva rimwe nerimwe kuda kuti uyu grows old, wemukati grows younger and younger. And akava younger ndozvinoita kuti azorarama for haachemberi, ndosaka achirarama forever, haafe. Amen. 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 Yes. 17 verse. Yeah. Nokuti kutambudzika kwedu kwakareruka, kuripo chinguva chiduku, kunongoitika kwechinguva chidiki kunotiitira kubwinya kukuru. But kana tichitambudzika hatitye, we are not worried. Because kutambudzika kwedu kunotigadzirira kubwinya kukuru kwakaisvonaka kusingaperi kwatichapiwa panguva yopedzisira. Saka tikatambudzika izvozvo, we are not worried. Amen. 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 Asingade kutambudzika nokuti hazviite vice versa. Amen. Amen. Yes. Tisingatariri zvinoonekwa, hatitarire zvinoonekwa zvemunhu wokunze, asi zvisingaonekwi. Tinotarira zvisingaonekwi, nokuti zvinoonekwa, nokuti izvi zvinoonekwa izvi zvinopfuura ndezvemuadiki, asi zvisingaonekwi ndezvekusingaperi. nekusingaperi. Amen. Amen. Saka ndakupanja evhangeri hatitarise zvinoonekwa. Amen. Zvokuti gauni racho ranga vaina ari pamuchato ranga rakapenga, ndo vakaita cake of the month. Yes. Inzwa Mota yakapinda nayo. Amen. Mota yakapinda nayo, asi kana haiite hatitase cake of the month. Zvinoonekwa. Cake of the week. Yes. Bride of the month. But something very funny and very sinister about that. Ona zvinoita Satani akabata vanhu vasingazive. Yes. Amen. Amen. Murume ndiye anogadzirira muchato kubva kutanga kuroora mukadzi wacho. Ndatangira pakuroora kuti upfimba zvinoitwa nemurume. Agokuramba iwe uramba uchishinga, achikushaudha iwe uchishinga kusvikira akuda. Akuda ndiwe uchisenza kuunganidza mari dikita kudai, wounganidza mari woenda kunomuroora. Amen. Wamuroora uchitangazve kuunganidza mari yekuchata, kutenga gauni, kubikisa, kugadzirisa keke, hembe dzevaperekedzi, masutu evaperekedzi, zvese zvinoitwa newe murume. Mochata nemukadzi. Amen. Mukadzi ndiye uzobuda kunzi bride of the week, kwete groom. Amen. Potobuda keke kunzi cake of the week. Groom hapana. Wakambozwa kunzi groom of the week? Hakuna. Kunobuda keke. Ukura kuti iwe wakaita zvese zvakakundwa nekeke kukosha. Inzwa zvino.
iwe wakapfimba munhu ukamuroora ukatenga magauni nezvese zvakaitwa nemari yese yakashanda, wapfurwa nekeke rakabikwa nefulawa. Amen. Rakutonzi cake of the month. Iwe hauna basa kaumerengi. Haleluya. Amen. Ndakambokudzawo chii chinoita kuti zvidaro. Chinoita kuti zvidaro chekuti zvinhu zvese zvinoitwa izvi zvinotungamirwa naSatani. Saka Satani panyika panapa munhu akamaka murume. Yes. Vakadzi ishamwari dzake. Yes. Amen. Amen. Nokuti paakauya kuzonyengera vanhu panyika akauya nekumukadzi. Yes. Mukadzi akamugamuchira akamaaccepta. Amen. Saka ndo best friend yani yake. Anoziva kuti ava vanhu vana vangwa zvekutoti Mwari vachiuya kuna Adhamu vakamupa mhosva kwete yekuti wadya muti, asi zvavateerera izwi romukadzi wako. Yes. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Saka Mwari akaparidza vhangeri kumurume kuti musadye. Satani umu aparidza kumukadzi kuti idyai mukadya hamufe. Yes. Ndomba mukadzi atenda raSatani, murume anga atenda raMwari. Amen. Amen. Yes. Saka zvinhu zvose zvine chekuita nevakadzi zvinoenda pamusoro, zviri kumanikidzwa zvoende pamusoro pevarume. Yes. Asi hazviite nekuti shoko rakagara rataura kare kuti kuda kwako iwe mukadzi kuchava kumurume wako, iye achava ishe wako. Saka hakuna munhu anoenzana nashe wake. Yes. Hazviite. Uenzane naKristu. Haleluya. Yes. Saka zvoreva kuti gender equality iri kuparidzwa mune magovernments epanyika panapa it's Satanism. Satanism. Vari kuitiswa izvozvo naSatani. Hazvifo zvakaita kuti murume nomukadzi vaenzane. Chiko chinonzi gender. Ndimakaenda kuchikoro ina ndauyazodzidza ndingonzwa kuti gender, imbonditsanangura kuti gender chi? Sex. Kana muti sex more. Ukura kwemurume nomukadzi. Kusiyana kwemurume nomukadzi. Kureva kuti chatinoti mukadzi nechatinoti murume ndo sex. Right, ndo gender ndi. Saka kana tichiti gender equality tiri kuti tiri kuti murume nemukadzi ngavafanane. Isi aidha voita varume vese kana kuti voita vakadzi vese, ndo zvatoreva ndi. Saka zvinoita here zvine murayiro kubva kuna Adhamu zvinhu izvozvo. Haleluya. Amen. Saka gender equality is non-achievable. Yes. And it's against God. Yes. Saka whoever preaches gender equality is preaching against God. Amen. And who is he that preaches against God? It's none other than the devil. Yes. Amen. Amen. Ndoza kuti madzimai vadi kuzvinzwa izvi. Asi asingade kuzvinzwa musini, asingade kuzvinzwa ndiye anogara mamuri wacho, akauya naizvozvo izvi ndiye asingade kuzvinzwa. Saka mukaona makuita hasha, hamusi munoita hasha. Saka ndotoziva kuti nyakudai mukaita hasha, hamusi munoita hasha. Anoita hasha ndiye akaunza nyaya izvi, ndiye wandaataka yeye. Saka ndaataka uyo ari kufamba akapfeka dhirezi rake, ndoataka munyaya uri mukati. Pfeka dresi ndiye zvinoonekwa. Zvakapfeka dresi ndiye zvinoonekwa. Isi hatitarise zvinoonekwa, totarisa zvisingaonekwi, nokuti zvinoonekwa zvinopfuura, asi zvisingaonekwi ndezvekusingaperi. Ndo zvatotaura nazvo izvozvo. Amen. Amen. Haleluya. Saka nachiparidza evhangeri hazvina basa kuti ataura shoko rokuti kudii, harisi kutaurwa kumunhu wokunze anopera. Shoko ndire munhu womukati asingaperi, anovandudzwa neshoko iroro zuva rimwe nerimwe. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Saka shoko raMwari rakaurira munhu womukati. Saka munhu womukati ndiye akafa pakadyiwa muti. Yes. Saka ndiye ada kupiwa upenyu naJesu. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Saka inzwa nyaya iri kudiwa naMwari. Mwari vari kuda kuti unzwe evhangeri, utende, ubhabhatidzwe, uponeswe mumunhu wako womukati, uchikura achikura achikura kusvikira panguva yakatarirwa munhu uyu naMwari kuti abve panyika, obva oenda unoradzikwa muguva, uyo woparari nokuti ivhu iri rinongodzokera kuvhu kuita ivhu. Asi uya womukati uya akaponeswa uya anoramba arimo. Amen. Saka panodzoka Jesu ndiye munhu achamuka iwe. Amen. Amen. Uyo amuke kunomuka munhu womukati.
uye shoko rinotedza kuti kana munhu mukati amuka anopuwa another body isiri yepanyika panapa asi yekuti yekudenga ndo inomukwalifayisa kuenda kudenga iyo iye aiende nyama neropa zvigari nhaka yeuswa mwari. Haleluya, amen. Nyama saka nyama yakanzi uchadzokera kuvhu nokuti wakatorwa kwariri, saka patinoise nyama kuvhu paya zvatoivhu. Haleluya. Asi munhu mukati anoramba akavata ari muhwiro. Jesu paanouya hwamanda ichida kudai hwiro huchavhurika vanhu vachimuka. Pauro anoti vakavata muna Kristu vachatanga kumuka. Amen, amen. Haleluya, amen. Isu vapenyu vakasara kusvika pakuuya kwashe tichatorwa pamwe chete nevakavata kuti tichingamidze Ishe mudenga wamakore. Saka tichava nashe nguva dzose, but we won't be with him in the physical nature because our Lord is spirit. Yes. So we will be with him in spirit. So there is a time ichasvika yokuti tichararama muspirit sezvazviri kutoita izvinezvi. Izvozvi kana muchondiona kudai munogona kundifananidza nemi but takasiyana 200%. Amen, amen. Haleluya, amen. Ndo zvakaita Mwari achisika vanhu. Saka Jesu paakauya panyika vanhu vakamufananidza naye vakatoti haasi mwana waMaria naJosefa watoziva here. Vaimuziva iye nobva atotaura kuti hakuna anoziva mwanakomana asi baba, uye hakuna anoziva baba asi mwanakomana, neuyo mwanakomana waanenge aida kumuzarira kuti amuzive ndiye anozomuziva. Saka Pita anozoti ndimi Kristu, haana kuti ndimi Jesu. Amen. Zvikanzi nyama neropa zvisina kuzivisa izvi asi baba vangu vari kudenga ndo vakuzarurira. Haleluya, amen. Ndo nyaya yacho yatirikutaura nezvayo. Kana itaura evhangeri haina chokuita nevanhu vakanditarisa vakapfeka makepura ane chii ane mawekisuti ava haana basa nevhangeri. Amen, ane basa nevhangeri ndiari mukati, ndiari kutsvagwa nevhangeri yandiri kutaura. Saka ukanzwa yapesana newe panyama yako haisi yenyama ba, usanetsane nayo, iri kuadhiresa mweya. Saka mweya ndo wakafa pakadyiwa muchero, ndo uri kuparidzwa vhangeri kuti umuke kuvakafa. Amen. Ndo saka uchinzwa Pauro achiti akana zvisina kudaro kuti vakafa vanomuka. Ko avo vanobhabhatidzwa vakafa vakagobhabhatidzwa veiko kana vakafa vasikamuke? Teerera mashoko aya. Amen. Saka kune vanobhabhatidzirwa vakafa nai, ndomba maRoma adzidzisa akati paitaurwa naPauro kuti kune vanobhabhatidzirwa vakafa, zvinoda kuti iwe unotorwa wobhabhatidzirwa asi sekuru vako vakafa iwe usati wazvarwa kuti varegerwe zvivi zvavakaita vachiri vapenyu. Hakuna shoko raMwari rakadaro. Amen, amen. Hakuna shoko raMwari rakadaro. Ukaona zvadaro zvakuda kuti iwe waJesu anoponesa vanhu kwazviri. Zvino hakuna munhu anoponesa munhu. David mapisari ma45 inoti hakuna munhu anoraramisa hama yake parufu. Amen, amen. Anoraramisa vanhu parufu ndiani? ndiKristu. Saka paitaurwa naPauro nyaya yekubhabhatidzirwa vakafa panoda kutonyatsopuritswa pachena kuti vanhu vazive kuti chii chaitaurwa naPauro. Anga asingarevi kuti unobhabhatidzirwa hama dzako dzakafa mudzinza rako dzisina kutenda. 1 Corinthians chapter 15 verse number 12. Verse number 12. Zvino kana Kristu achiparidzwa, kana Kristu achiparidzwa kuti wakamutswa kuvakafa, kuti akamutswa kuvakafa, vamwe pakati penyu vanotaura seiko kuti hakuna kumuka kwavakafa? Kuti hakuna kumuka kwavakafa kuda kuti nyaya yekuramba resurrection yakatenge yapo pamazuva aiparidzwa vhangeri ranapo. Kune vairamba, hamusii munhu makatanga naye. Amen, amen. Saka marambirwo anoitwa resurrection ndeyekuti kuguma kwenyika kufa kwako. Kana wafa yezvadi vari kuramba kuti hakuna kumuka. Yes. Kuguma kwenyika kufa kwani kwako iro kana wafa zvapera. Amen, amen. Hazvina kupera, zvatotanga. Amen, amen. Yes. Zvino dai pasina kumuka kwavakafa, dai pasina kumuka kwavakafa, na Kristu ungadai asina kumukawo, uye dai Kristu asina kumutswa, kuparidza kwedu kungadai kuparidza kwatiri kuita kungadai chiinhema zvega zvega, nokutenda kwenyu kungadai kuri pasina, chiva pasinavo. Yes. Nesu taiwanikwa tiri zvapupu zvaMwari, nesu taiwanikwa tiri zvapupu zvaMwari zvenhema. Ari kuti taiwanikwa tiri vaapostori vaMwari venhema, nekuti muapostoli ndiye chapupu. Yes. An apostle is a witness.
of Jesus Christ. Saka inozvishi description inoitwa dictionary yekuti an apostle is one sent. Haiziyo. Ndezve dictionary izvozvo. Amen. Amen. Apostle is a witness of Jesus Christ. Saka a witness, even according to the constitution of this country, is somebody who saw by his naked eye what transpired, what happened. Akazviona ndiye anonzi witness mukoti here. Noti akanzwa. Avadi munhu akanzwa, vada munhu akaona. Ndiye anonzi state witness. Amen. Amen. Saka an apostle is a witness. Ndo vari kunzi, you shall be my witnesses in Jerusalem and all Judea and Samaria to the ends of the earth. Yes. These are witnesses of Jesus Christ. Because vakanga varipo even paakazvarwa. Paakatambudzwa chirohwa pamuchinjikwa, they were there. Unonzwa Peter aitaura pana chapter 10 yamabasa kuti ndiye Jesu weNazareta. Amen. Amen. Wamakaramba mukamuturika pamuti. Yes. Tichimuona ule. Haleluya. Amen. Ndiye akamutswa naMwari nezuva retatu. Akapiwa simba kuti aonekwe pachena. But haana kuonekwa nevanhu vese vese. Akaonekwa nezvapupu zvakagara zvataurwa kare naMwari. Obva ati Yesu taidya nekunwa naye amuka kuvakafa. Ndo zvapupu zvaka. These are his apostles. Yes. Saka naiye nhasi tina another apostle varipo vasina kumboona Jesu achirohwa pamuchinjikwa. He or she is a false apostle. Yes. Hallelujah. Amen. Hanzi ina Paulo. Nokuti takapupura kuti Mwari wakamutsa Kristu. Hanzi dai Kristu asina kumuka, kuparidza kwedu kwaiva kwenhema nekutenda kwenyu kwaivawo kwenhema. Uye isu taizowanikwa tiri zvapupu zvaKristu zvenhema, nokuti takapupura kuti Kristu akamuka kuvakafa, iye asina. Hey. Hallelujah. Amen. Yes. Iye wasina kumumutsa. Hanzi takapupura kuti Kristu akamutswa, iye asina kumutswa. Tomba taita zvapupu zvenhema kana zvakadaro. Yes. Kana zviri izvo kuti. Kana zviri izvo kuti Wakafa. akafa Havamutswi. havamutswi. Nokuti kana vakafa vasingamutswi. Kana vakafa vasingamutswi. Na Kristu haana kumutswa. Kristu haana kumutswawo. Kana Kristu asina kumutswa. Kana Kristu asina kumutswa. Kutenda kwenyu hakuna Kutenda maturo. kwenyu kwese hakuna maturo arume. Muchiri muzvizve. Muchiri muzvizve. Saka ndizvo here kuti Kristu haana kumutswa. Akamutswa. Amen. Amen. Saka kutenda kwenyu ndiko chokwadi. Kana matenda vhangeri. Hallelujah. Amen. Yes. Zvino naivo vakafa muna Kristu. Naivo vakafa muna Kristu vakarashikavo. Zvoreva kuti kana Kristu asina kumuka, vakafa muna Kristu vakadiwa kuti Vakarashika. vakarashika. Saka tingaparidza